Hai papa toti munhu ngasu. Mukatarisa muno tese tine vana munhu. Hapana munhu anombonakidzwa kuti mwana aripwa toda kuhwandisa munhu kuti mwana aripwa. Hatingamboite izvozvo. Muno mutore nevamwe vedu vaitoita zvekuba mafonjera takatovarova tikavadzinga muno. Wati munhu arepa munhu. Tingambosekerere munhu arepa munhu. Saka inyaya yekutotishambisa kuti mwana aripwa totadza kunzwa kuskirima. Pana penye mbavha chete tinobatsirana. Nyangwe nemahwinde atini pamwe chete. Pakanzi paitika chitotoungana chiro mbavha tinorova. Pari kubirwa vana vakawanda panapa. Chese chinoitika pano tinotonunura vana pano totopa mari dzemabhasi. Ndiona kuti hati mutemo inenge chinoitwa soft. Asi pakatira kana death penalty manenge ari mwana ari maijaya vakatira death penalty unonga zvitori nani. Kuti vanhu vatyi death penalty chacha zvitori nani. Ngozvi imedha kai. Haisi rape case imedha. Muone rangu. Kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chenu chekuti muite subscribe kuti tibatanewo pamwe chete pamurindo yeDestiny TV. Mazuva apfuuraya pasocial media patenderera nyaya yemwanasikana wechidiki ari kunzi grade 7 ari kunzi akarepwa parengi yekuna Rizende. Nhasi uno vashandi veDestiny TV taenda parengi apa tachida kunzwisisa kuti chii chakaitika uye sei mwana uyu asina kuwana rubatsiro uye vanhu vanoshanda apa vari kumboshanda sei. Kusvika kwataita parengi apa tataura nevanhu vanoshandirapo vanolodha makombi aya vari kutokahadzikawo kutoshamisika kuti zvinhu izvi havana kumbobvira vazvinzwa kuti zvakaitika panapa. Zvinhu zvavari kutoverengawo nekunzwawo pasocial media zvokuti vari kutoshamisika kuti zvingaitike sei parengi panenge pakazara vanhu. Vatataura navo vati dai kuri kuti zvinhu zvakaitika zvaikwanisa kunge zvakaoneka kuti zvaitika nekuti irengi inenge yakazara vanhu uye ivo vanhu vachishanda vanotoudzana kuti vashande zvakanaka. Ndana saimba vane vana hapana pavaizoregera umwe mwana achitambudzwa. Hanzvadzi tauyawo panapa parengi yeRizende nekuti pane nyaya iri kutenderera iri kunzi pano pane mwanasikana wechidiki akunzi grade 7 akabatwa chibharo mukombi. Imimi tanzwa kuti mushandira panapa mungatitsanangurire kuti zvii zvamakanzwa uye makanzwa zvakafamba sei. Alright, maita basa. Chekutanga ndinoti nyaya isusu kana mafunga kana makuwa nyaya iyi kana kunzi yakaitika tisu vanhu kutanga vanofana kuiziva seriyezi kwani nyika yese. Nyaya isusu munhu wese takangoiona pasocial media mumagurupu machichi nezuro ndopatakaiona nyaya iyi. Uri kureva kuti mimi munoshandira panapa asi nyaya vanozodai kutoonawo pasocial media. Tazvuka zvomafoni vanewspaper ndokuda kuzivawo nezuro zvechose. Mazvinzwa imi kuti ndo zviri kuitika zvii zvamaita muri kubvunzawo here kuti vakomana zvakaitikira mukombi ipi uye ndiani akazviita. Ya ipapo takatozviita nezuro wacho takatofamba tichibvunzana kuti ndiani akazviita nekuti panapa mashandiro atoita kune vamwe vanoshandira kuzasi vamwe pakati vamwe kumusoro. Saka kukunzi zvakaitika hatizozoti ndezvekumusoro pakati ndezvekuzasi. Saka takatosvikawo kuzasi kwekuti tinobvunzanawo kuti hapana here zvakaitika zvakaita seizvozvo. Hapana ari kudaira kuti pane zvakaitika saizvozvo. Zvichida akarepa mwana uyu kana zvakaitika parengi panapa anokwanisa kutadza kutaura kuti ndakazviita. Ko hapana here vari kutaura kuti zveshuwa pane mwana akambovhiringwa parengi panapa achida kupinda. Chekutanga kuti munorweva nyaya yenewspaper kudzanzi matautsi panapa pakabvuta munhu anezi pakadonzera namunhu. Chekutanga isusu tana panapa hatibvute vanhu panapa tisiva mazhinji pina muradzao dzakaita sei munhu anenge achena mota make. Then chechitatu kana kuri kunzi mwana unzi akarepirwa panapa kunzi akaitwa sei nekuzara kwaita vanhu apa makombi apa akambotadza kuskirima kana kuchema kudinzira zvokuti pakashayana wani munhu angazvinzwa apa kuti ndohuti pazvinhu zvakadaro. Zviri kunzi kakombi yakabva yakiwa zvichida mahwindo akanga akavharwa. But nyinyi vakuti vandopokana napo kuti bunza zvaitika pano ka mwana
akasema ndasiya ndinobata zozvinzwa chero zimoto yakafara mawindu but mwana akatoscreama ndiziyo ndikuona kwataita tese apa handingambotadza kuzvinzwa kuti mune zvikuitika zvisirizvo ino vanhu vakadai tinambosekererana chisira zvakadaro zvichiitika totobvurwa nawo pachedu izvuzvu mawindu oti mwana izvazvipo izvazvipo but pane chiitiko ichi chingaichi hatisi kuchiziva. Pano pane mota ere dzinenge dzakangomira dzisingafambi dzekuti dzakangopakwa sezvo zviri kunzi nyaya iri kunzi yakaitikirwa kombi yanga yakangopakwa. Mota during the day dzinoswera dzichifamba ava manheru pane dzinopaka kumusoro nekuzasi asi mota dzine magadhi aya anotopiwa mari hakuna anosiya mota yake pana asina kupa gadhi mari hazviti singazozwi hedu kana nyaya iyi kunzi yakaitika asi taenda kudzimba asi magadhi anototaura zvise zvinotoitika magadhi anotoita update kuti hapana patazonetswa nezvigunduru tazonetswa nananhingi tichiti patinotosiya mari panapa patinotosiya mota dzedu tinosiya tabhadhara kuti mota dzichengetwe masikati ese mota dzisi hapana mota inomira inenge ichifamba saka hazvechiitiko ichi hatitozoi kana chakaitika nguvai asi masikati kwete. Imimi basa munopedza nguvai inguva yekuti munoti aiwa vanhu vanenge vatofamba motikari padzinenge dzapaka dzisafamba nezvekumanguvai tokuti roughly 9 o'clock 8-9 o'clock PM vanhu vazhinji vanoenda kudzimba vanhu vanopaka vanhu papasina vanhu vangachikufamba saka nguva zhinji vanhu vanoda kupaka mota dzavo kuzasosiya magadhi kuzasi kuita sei enda kudzimba dzavo. Pakaitika chinhu paparwa mhosva tinoona mapurisa vanosvikapo vachiferefeta imimi pamazuva akura yaya pakuda nyaya iyi mapurisa vari kuuya here vachitsvaga kuti kombi yacho ndeipi vachibvunzawo vanhu vanoshanda panapa. Sofa hapana tauya ende isusu hatina kutogadzikana kuti kutotyawo nezviri kubuda mumanyuzi nezviri kungotaurwawo nenyaya idzodzo saka tikutosvikawo kutoti pavachauyawo hatizivi kuti vachauya vari side ripi rekuda kunzwisa vanhu rekuda kukanyana asi tinosvirawo kuti vauyiwa neside rakanaka nekuti nyaya isusu dai yakaitika tisu vanhu titanga kuinzwa ende taifanira titoziva kuti ndiani munhu iyeye because tese buno mumurengi inoyi haisi hombeka tinotozivana tese baba tinangosva hedu kuti contact yemumwe asi tinotozivana tese zvichireva kuti imimi nemaitikiro kana kuti nekuti zvinhu zvimazozvinzwa zvaakutotorwa pasocial media muri kukahadzika kuti zveshuwa zvinhu zvakaitika iyi. Ipapo manje munhu wacho akatadzirwa kamwanaka ndiye ngatingati mapurisa ndezi taivauya Philippines azotiudza kuti zvinhu zviyana nokuti because isusu apa rengi yedu yarongosvibiswawo zita zviri chiri munhu angopfuura nepanapa kuti ngatokufunga zviri munhu anenge angori negative mind angopfuura kuti ndobabatogoribora izvo saka nachini chokwadika mapurisa akufirifita nyaya then kana munhu akaita mhosva yokutsvaga munhu obata zviri right zvekuti imimi muri kuti sevanhu vanoshandira parengi panapa muri kuti kana zvinhu zvakaitika munhu ngaasungwe. Ipapo toti munhu ngaasungwe mukatitarisa munomu tese tine vana hapana munhu anombonakidzwa kuti mwana aripwa toda kuhwandisa munhu kuti mwana aripwa hatingamboita izvozvo munomutori nevamwe vedu vaitoita zvekuba mafonjera takatovarova tikavadzinga muno watimo munhu aripa munhu hatingambosekerere munhu aripa munhu isi tori neshungodzi kuda kutotiwo munhu achagwe azikanwa angave ari wemuno tozivawo kuti angari wemuno angave asiri wemuno tori neshure kuda kutozivawo kutoti zvakafamba sei pamwana wacho iye todzoka panyaya iyi manyorwa yakaitwa nyaya yacho kwekutanga kwenyaya takaona pakanzi mwana akabva kumba achiuya kutaundi kuzotora mari kwekupedzera kwenyaya kwakanzi sekuru wemwana vakazonobvunza ticha kuti kosei mwana anonoka kudzoka kumba achibva kuchikoro ticha womukuinterviewa mwana ndopaakataura kuti aripwa saka hatichanyazoziva kutyisa akaita kuti pari kunzi mwana akabva kumba akabva vabereki vasingazivi achiuya kumari ko zvekuchikoro zvakazopinda papo kuti mwana akanonoka achibva kuchikoro asi kwekutanga kwanzi mwana akabva kumba achinotora mari kutauni kwekuzasi kwakunzi mwana aibva kuchikoro. Inyaya yawandu patine chuma zveshe iwane nyaya barikutaura zvakasiyana zvaizokutaura zvichimeka sense hazvisi kubatanizika saka inyaya iyi vayazotarisiswa chaizvo chaizvo then
kana mwana ari kubvunzwa unyatsobvunzwa zvakanaka asiri kuvhundutsirwa ochikwasataa mune zvakanaka atinoona manje ipapo ipapo vakagadziriswa ivadenga tikwanisa kubatsirikana ipapo tataura namai vatataura navo vati ivo parengi panapo vanotobatsira vana vakawanda vamwe vanenge vabirwa mari vachitavapa mari dzemabhazi uye pakaitika chakashata chine chaitika vanoita chirwirangwe kurwisa zvinenge zvaitwa zvakashata zvekuti vari kukadzika kuti zvakadaro zvingaitike sei poshaya anoziva. Mama tauyawo pano parengi yeMuzende apo pane nyaya iri kunzi pane mwanasikana wechidiki akarepwa mukombi. Imi nyaya iyi makainzwa here uye semunhu anoshandira panapa makazvinzwawo? Nyaya iyi ndiri kutoshamisika kutoinzwa izvezvi nekuti isusu tiri mahairdresa anoshandira apa tinotobatsirana nehanzva dzedu tichidza polisi tichipinda umu hatina mbobvira tanzwa kuti kune mwana aripwa mumakombi. Saka inyaya kutotishamisa kuti mwana aripwa totadza kunzwa kuskrima panapa nyangomba vhachike tinobatsirana nyangomba nemahwinde atini pamwe chete pakanzi paitika chii tinotoungana chirombavha tinorova pari kupirwa vana vakawanda panapa. Chese chinoitika pano tinotonunura vana pano totoapa mari dzemabhasi vachienda kumba. Saka nyaya ichi tochishamiswa nekuti hatisi kutozviziva kuti nyaya yakaitika chiitiko chakaitika panapa haisi nyaya yekuti ikaitika ingatadze kusvika mungoziva vasikana vave musaluni tivasikana vemakuhwa tinotomhanya paitika chakadaro. Saka hatina kunzwa chiitiko chakadaro hatisi kuzviziva izvozvo. Zvichida umwe munhu anoti kana zvaitika otya kutaura. Ngatitii zvakaitika zvii zvekuti mungati mimi kunzewo kuti zvazoitika kune umwe munhu unofanira kunge uchidai nekudai nekuti iko zvino izvi vanoshandira panapo vaitaura kuti hatina kutombonzwa zvinhu zvakadaro izvozvo. Ini maonero angu nenyaya iyi vana vari kukwira panapa panokwira vana vakawanda vechikoro. Pakaitika ukanoti munhu uyu ane mabatiro akundita skrima tiripo pakubatsirana nevana ivavo titiripo vana mai vavo tinotomira navo hatisiye mwana aisangane chakati. Saka toda kuti vana vanga vapiwe chenjedzo kana paine hwinde akazviita izvozvo tisiri kuziva nyaya iyi aiwa tiri kuda kuti paitwe tsvagurudzo yakakwana vana vedu vabatsirikane nekuti nyari mwana wangu wandiri kunzwa kuti aitirwa zvakadaro haisi nyaya yekuti ingadifadza. Tinotomira kutosungisa chero munhu wacho akaita izvozvo hatisi chinhu chakanaka panzvimbo panapa taane makore tichishanda panapa hatitombofari chiitiko chakadaro. Mapurisa akambosvikawo here kutofefeta nyaya yacho? Handisati ndaona hapana ati asvika hapana mapurisa ati asvika. Tazotaurawo zvakare neumwe mutyairi ari kuti iye akakwidza kombi yake umwewo anotyaira aiti iye akabatwa akarohwa mushure mekunge aswera zuva rese aine mwana wechidiki akarohwa nehama dzemwana uyu asi mazuva acho abva apesana nekuti dhiraivha yeye ari kunzi iye akazvita 2 weeks ago. Nyaya iri kutenderera pasocial media nyaya yakanyorwa iri kunzi pano parengi yeRizende pane mwanasikana akabatwa chibharo vakamboinzwawo here? Ndachinzwa but inini ndovata information iri nani because ndasaziva ndemunhu akutaurwa haisi nyaya yanhasi. 2 weeks ago ndakamutakura dhiraivha yafamba nechimota chakati china chakadhura rambo kumashure ndamutakura kukwadzana andinge chiro atsvaga information achiti mabashoni ndakatakura ndakasora nebhegi rangu but kamwana musikana mudiki imene nditi akatanzi 14 years nomataura ndasomana kuti atanzi ndaswera naye kutauni apa ndazodzokera naye kumba hanzi abva bva abvunzwa kuti wanga uri kupi hanzi achibva arohwa nanjadzi dzake iye akati hanzi vakatondibata vakandirohwa njadzi dzake ndesiwo kwakaita ndimosati kamuta pakawo pakabhana amene walipana neziya zita rake but aimboshandira panapa haachashandiri panapa. Imimi muri kutaura kuti pane murume ari kuti aive ane musikana wake mukomana wacho iyeye wacho ari kutonzi akarepa musikana wake iye wacho ndiye ari kuti musikana wangu musupari wamutakura akati akaswera naye mutauni mwana bvamunoita kudzoka kumba mwana achibva azobvunzwa kuti kumba wangu ainani ndopakazotaura iye akamataura kandii akati ndakatsvagwa nanjadzi dzake hanzi vakatondibata vakandirowa hanzi vakazondisiya aitonditi pama1 akadzikira vanamisi akabvadzika pako pakabhana. Dhiraivha uyu muri kuti aimboshandira panapa asisiri panapa asi ndakuzamona kudzara zvichireva kuti nyaya iri kunzi mwana akareperwa pano parengi uyu dhiraivha muri kutaura ari kuti haana kuzviitira pano parengi
handizozivi zvangu bati mhozi akati akaswera naye bhozi akaine mota bhozi ndazontakura asina mota but iye akati anzi angaswera naye mutaundi sezvoti akachapana parenga taamhirikati kune kwaanga ari but iye hachashandiri panapa. Mwana manyorwa zviri kuitwa kunzi mwana ari kuti ndaivhutidzwa navhutisanwa nemahundi eparengi nderimwe munhu wandisingazive wachibva ndi aiwa pinda muno mukombi utize vanhu avava mukombi imomo ndoma ndakanoreperwa inini nevhezheni yamuri kuuya nayo yekuti patori nadhiraivha ari kuti ini ndakaswera hangu nemusikana wangu zveti vanhu vaitozivana vachiwirirana saka zvari kubva zvaita nge zvarasa inini muri kuti ndezvelast week ndati panamudza zvane 2 weeks ndamutakura pakatara nyaya iyoyo zvane 2 weeks asi nyaya iri kunzi mwana wayo akarepwa mazuva apfuura yayaya mashomashomai kana kuti iyi yamuri kutaura imwe nyaya and then yemwanasikana uyu yaimwe ipapa handichaziva zvekurepo dzakabvutidzwana nemahundi panapa munhu akabvutidza neparengi vanhu vachiona wose machibvutidza nopinda mukombi worepwa vanhu vakatarisa aiwa moreti zvisinganetseka mwana wacho musikana ari mapictures yamufoni make emukomana wacho tione kuti hasiri here watutaura wacho tibone mapictures emunhu takuona mapictures acho emukomana wotomuziya mukomana wacho watutaura inini zvekuti akabvutidzwa nomurengi obvutidzanwa obva pinzwa mukombi obva arepwa vanhu vese vachiona panapa ndere chiri chokwadi but unowandoziya akadidza nyaya iyoyoka vanhu vechanomuziya panapa nekombi yaidhiraivha nezvaari anogara korobhera kwadzano zvekuti kana mukombi vachimuziya pese kana paine mafotos acho atomboona kuti autaura upi. nyaya yamauya nayo yekuti uyu atori dhiraivha kana atori dhiraivha watoo munhu muhombe oti ndaive nemwana wangu wechidiki musikana wangu wechidiki ndepi chenjedzo yamungade kupa kune varume imimi nekuti tiri kuona kuti mutemo wenyika chaiwo unoti mwana ari pasi pemakore 18 achiri mwanana usabate zvamungade kuchenjedzawo varume semi nenyaya yekudanana nevana vadiki. Ndoona kuti hapi mutemo inenge chinoitwa soft asi pakatira kana death penalty manenge ari nemwana ari maiji yayo vakatira death penalty unanga zvitori nani nokuti vanhu hatyi death penalty chaicha zvitori nani because imedha kai haisi rape case imedha muone rangu. Kana kuri kuti zvinhu izvi zvakaitika pano parengi zvii zvamunotarisira imimi kuti zvinge zvinoitwa nevemutemo? Panapa haina migotara bhozvi panapa ndine 20 ndichandira panapa pasaka bhutika scenario yakadaro pana kombi kuti pane munhu angapinze mukombi worepa ndinachambotaura hapachambotaura tikambotiwa chakaipa panapa rimwe panapa. Tabvunzwa zvakare kuti vari kuona here mapurisa vari kuuya kuzoferefeta nyaya iyi. Vazhinji vese vari panapa vati hapana pavamboona mapurisa vachiuya kuzoferefeta uyewo pano masikati ese hapana kombi inenge yakangomira kombi dzese dzinenge dzichifamba makombi anozorara ava pano unenge watova usiku uye vanopedza basa zvekuma 8-9 usiku. Chii chakamboitika? Mwana uyu akabatwa chibharo pano parengi here yeminarizende. Kosei vanhu vanoshanda pano pakashaya kana umwe akanzwa kuti ndo zvaitika. Mai vari pano vati zvichida kana zvakaitika kana kuri kuti zvazoitika zvakare munhu akangodeedzera chete vanhu vanokwanisa kubatsira. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ichenjedzo yedu iyambiro yedu yatiri kuuya nayo kuti kana mwana asati asvitsa 18 years achiri mwana varume ngavarespekte izvozvo kuti vana vatange vakura vasvike ku18 years pane kuti vadanane nevana vadiki. Kana zvakaitika pano ruoko rwemutemo ngarubate munhu akaita usvinyu hwakadai.